Operation Moto weNineveh uri kuuya zviri very legendary. Geza Revolution stage 2. Andikazviona ka? Hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Mwari haatange zvinhu kuzoregera kuzvipedza. We trust in him. Andimazvinzwisa. Mwari haakundike. Mwari ndiye muridzi wezvinhu. Ndiye muridzi wevanhu pamusoro pepasi. Saka kana kune vamwe vari kubira nyika vachiti vakakundika zuro, guys, we are different nevamwe vamunodheerera muchiti kana vakaenda mumastriti makasimudza mboma obva vatiza ogara kumba zvapera. Kwete, isi hatisi kudzokera kumashure until Mnangagwa is stepped down. We are waiting for the commander. Comrade Geza tomorrow is going to address the nation. Tomorrow munhu wese be ready. Hapana chiri kufa chakadzoka kumashure. Andimazvinzwisisa. Hapana munhu ari kuvharirwa kunze. Tese ngatibatane nyika ndedu. Uriona mapurisa ari kuurayi nemboma. Mangwana vachatozofara kuti akomana bhati tokutendai. Dai pasina imi. Akomanaka tainge tiri kupi. Andimazviona ka? Iye anonzi ani uyu Mambara. Anonzi ani Chief Inspector Nyati. Aitaura nezuro kuti nyoka yemabhunu ndiye trouble ndava. Akaisa audio achiti uyai pakati. Iwe Ningi Nyati. Endai mutaurire Nyati kuti iwewe newewo Nyati iwewe. Tinozviziva kuti hapana chauri kumbodya iwe. Takatarisa kana pamba pako totopaziva. Takatarisa kana mhuri yako chaichai. Unoziva nepozisheni yauinayo iyeka. Uchishandira government une position. Waitendera kutenge uri munhu anotyisa chaizvo uine mari. But unokundwa mari nana Chivhayo. Munhu asina kana kuenda kuchikoro. Munhu asina kana chaanoziva. Handiwazvona. Unokundwa kuita mari nana Chivhayo. Iwe pauri papaye ndiwe chef but ukaona Chivhayo unenge uchimuti chef. Iwe unoona kuti zvinhu zviri wrong. Ukaona nyika yasvika pakuti pakungwavha kunobhadhara kupfuura dhokota, nyika yaparara. So iwe Chief Inspector handina dambudziko newe iwe. Mazwa wakataura nezuro ndakanzwa. Asi tenderai vanhu vademonstrate varatidze marights avo. Andimazviona ka? Nyika ndeyevanhu ka? Imi mishandai basa renyu, musaite mapurisa ema-individual. Vanotumwa tanzwa kuti vamwe vanzi uyai mutore tumahamba nekuti makadzinga vanhu kune zvaingaite nyika yekunzi makadzinga vanhu kune zuro kwakati makagona basa uyai mutore tumahamba. Shuwa mapurisa murerutswe kusvika level rakadaro zviri very legendary kudaro. No. Andimazvona. Saka iwe Nyati video yako takaiona yaukataura ende ndiri kuichengeta. But handina problem newe zvangu handisi kunyanyaona mazwa aukataura akaipa straight. Ndoda kutoti utopiwawo mari Nyati nevakomana vakakutenderedza. Ezvi 2 minutes inenge yasvika patable pako. Vane makuhwa maningi vakomana kubasa kwako. Vanenge vatouya naye ipapo. Andimazvona. But aiwa hapana chiri kuzova chakadzoka kumashure. Batanai. Ngatitaure nezvinwa chete senyika. Hapana chiri kuzova chakadzoka kumashure. Pane vamwe vari kuti nyoka yemabhunu hanzi apfurwa. Abva afa mangwanana ano handina kufurwa ndiri mupenyu. Vamwe vari kuti Geza hanzi asungwa kunyepa Geza ariko. Komanda wedu ari very safe. Andimazvinzwisa. Ende pane kamwe kari kusekureta kameseji kari kuita sekuti hanzi munhu anga achitaura naGeza achiti ndaitotamba hangu. Aiwa mungasikira mitedza varakashi. Inga ndakakutaurira iwani. Dai makateerera mazwa andakataura pakutanga kuti Tungwara atenga mafoni. Saka mafoni apiwa vakomana vanosikira vachitengerwa data vakarara kumba. Kuti vapote vachitaura zizane basa musocial media. Saka hazvisisiri zvekuteerera. Andimazviona ka? Musasagare muchiti zvakati ndezvezanu zvakati takakubvira tichikutaurira kudhara. Pindai ndava. Handi muri kuona Operation Moto weNineveh. Chinhu chakapera icho vakomana makagara kumbawo. Musiri kutaura, musiri kupatina nechinichi, musiri kudi. Don't expect kuti muchazoda kuti kana vanhu vakunzi takakumbogarawo meeting. Muchazinge makudaidzwa, hapana chamunodaidzirwa because hauna purpose iwewe, haudi kubatana nevamwe. Munhu batana nevamwe, even uri leader, batana nemamwe ma-leaders. Chinhu chachisi chanyoka yemabhunu, chinhu chachisi ndechageza. Ngatibatanei, kana even uchitya, unomobilize nerweseri uchitoka, uchiruma uchite izvo, ndizvoita munhu akangwara. Kwete mvongoti bhurukuchu, obva watiziva. Saka vanhu veZimbabwe musatye, and I understand kuti every struggle inowanika matambudziko anosangana nayo. Hazvina kutangira kuno kuAfrica. Andimazvona. Kana kunguva yevana veIsraeri
even Mwari achiziva kuti vanosvika chete but vakatombosangana nemamwe matambudziko kuti kana ivo vakademba. Saka ndo situation yatisasarisana nayo nhasi yekuti tiri mustruggle kudaro. Pane vamwe vedu vanogona kusungwa, pane vamwe vedu vanogona but even zvadaro hapisi kuzofa takadzoka kumashure. Ana Blessed Muhlanga vakasungwa isusu nekusungwa kwakaita ana Blessed Muhlanga. Isusu todecide kufoda maoko tonyarara. Kuti handi tiri kutyika mboma dzemapurisa. Aiwa, hatisi kumbofa takadzoka kumashure. Struggle is very real and is going to proceed. So now we are waiting for our commander tomorrow is going to address the nation about the way forward. And hapana chikudzoka kumashure. So Operation Moto weNineveh is very real and yakakura zviri very very legendary. Ani mazona ka. ZANU-PF iri maoko evanhu vasirivo ezvino zviyatoparara. ZANU-PF hakuna chichiriko. Iri maoko evanhu vasirivo. ZANU-PF yaparara iri maoko evanhu vasirivo. Nezuro vakaropa Harare province vanga vachipembera maningi kunzi auya zvechokwadi anonzi Anitagwirei tazogona akopfwa kwedu kuno taakuzoraramawo tona nemakadzi kuratidza mazambia kupemberera kunzi Tagwirei auya taakuzoraramawo muHarare province taakuwanawo mukana wokudya mari yenyika. Unonzwa mulanguage yavakataura anzi taakuwanawo mukana wokudya mari yenyika nekuti Tagwirei auya kwatiri ata mukopta kuno. Saka vakuita basa rekupota vachienda kunotsvaga vanhu vanenge vane mari kuti ngauye kuno kuprovince tiwane kudyawo mari yemari. Saka Tagwirei anozoenda unoba mari yenyika obva auya naye kuma individual anongopa opening. Ndo ingava nyika here? Do you think kuti Tagwirei anoita president wani nemabira aita nyika? Uzoziva tiri kutora don't worry. Muri kufunga tiri kutamba? Don't worry. Mako mayekwedzi topedza nayo independence kure topedza nayo.